mhuri yezimbabwe aiwa toziona kuti vasingizi Tshabangu vazonyatso kuenda kusaidi kwavo chaiko aiwa mhuri yezimbabwe zvonyatso kushamisa vanhu kuti TCC iyazvo yochisplita. Mhuri yezimbabwe inotoona kuti sengezo Tshabangu anouya achitsigira kuti mashoko akataurwa naMafume ndiko chaiko ndiwo chaiwo ndokwandiri kuenda. Sati tamboendera mberi nenyaya iyi, sati tapinda muzvizere ndokurudzira bva wasubscribe wolike woturn on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Notoona kuti sengezo Tshabangu anouya achinyora panapa munhau munouya muchinyorwa mashoko akataura muchinzi vanozviti ndivo vanofanira kubata chigaro chemunyori mukuru mubato rinopikisa reCitizen Coalition for Change. Vasengezo Tshabangu vanoti vari kushanda neutungamiri wakasarudzwa mubulawayo kutsiva vaive mutungamiri wavo webato vaNelson Chamisa. VaChamisa vakabuda mubato iri vachiti rainge rapindwa nevashori veZANU-PF. Vakasarudzwa kuti vambotungamira nechimwe chikwata ichi vanoti Washman Ncube Tendai Biti naamai Linet Karenyikore. Vanenge vachichinjana kwemwedzi mitatu. Saka tikuona kuti sengezo Tshabangu anouya achitsigira nemashoko aya achiti mashoko arutsvagwa naPromise Mkwananzi kana kuti imwe saidhi rava kuenda kuna Promise Mkwananzi rikusvora mashoko akataurwa naMafume handiko kusaidhi ikoko. Ini ndicharamba ndiri kuTCC party ine mastructures akataurwa paweekend. Mhuri yeZimbabwe tazochiona kuti TCC iyayo ichisplita, tichiona Mkwananzi achienda kwake, tichiona pamwe chete nasengezo Tshabangu achienda naMafume wake. Mhuri yeZimbabwe tiudze mafungiro ako, aiwa pakashata. Pinda mucomment section medu, usakanganwa kusubscribe, kulike, wachenotina on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates andokupa pano paZim News Live.